Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinotenda nokutaura kwakazara kunoitwa nemwana wavaGeza. Ende ndochokwadi iripo. Ende tinogara tichizvitaura kuti kana ndogara ndichiisa mashoko kuti musoja mupurisa last weekend akaisa audio iyoyo. Hakuna munhu anozvitiye anoshandira Zimbabwean army, Zimbabwe police, under police, CIO, chero maovetereni chaiwo mutemo weZANU-PF pamaovheti kachitaura chokwadi vanofanira kutsigira ZANU-PF. Saka izvozvi maovheti akazvitaridza diri ravari kuti varume isi tine ZANU-PF asi munhu wetisingachadi nemismanagement iri kuitwa neZANU-PF ndoyavasingachadi munyika. Sometimes ZANU-PF yacho vanoita asi leadership kana kuti malaws anoshandiswa netimu riripo rakalida rakatungamirira chikwadi hazvipindirani nezvinoda vanhu vakawanda. Ndodzoka ndoda kutaura panyaya yemukomana akanga achitaura kuti yeke muno muSouth Africa kana kukanzi maritire army kana kuti vanhu vakabva kuarmy mira yapo, vanhu vakabva kuCIO mira yapo, vanhu vakabva kuchipurisa mira yapo, munowana kune 65 or to 70% yamaZimbabwe akashandira Zimbabwean Defense Force, and they are very well educated or very well know or to understand to use the gun. Zviri kuitwa zvese zvine maCIO, kune maCIO anotova murevolution iyoyi, zviri kutaurwa nemwana wavaGeza ndotenderana because vakatowanda kana takawanda vanhu vanogona kuita strict dzotodzana munangavu. Hapana zvatisingazivi kuti tizviite kana kuti tihwine. Asi sokutaura kwemwana waGeza kwanzi kana kuti mwana wavaGeza anoti iye ngatitevererei manzwi kana mashoko avanotaura. Zvigananda zvose zviri muno ndakataura wani mazuva ndikati chimama Bavisa Jojo uyu Promise Mwana vakawanda vakanga vachimanya patriple baba vachaiona zvedu kuti uyu musiya iwoyo, asi ari mberi bwana Chamisa uyu musiya iwoyo. It was a striker to feed the ZANU-PF about how these people are they planning to going forward, and how these people are they doing, and where are they going to have a rally. Mabasa ZANU-PF. Saka imini munosara moti mangwana tirikuenda kurari pakati information yokurari yakudisa. That's why muchiona kuti imini vanhu veopposition kana dai Mwari akuitirai kana kuti revolution now tava kuiti revolution 1 nokuti tiri vanhu 1 tinorwira kana vanhu vamwe chete vanorwira kuti Zimbabwe yasununguka.
ende vanotorwadziwa, especially comrade Yokaya Mabhunu navapedza comrade Chamisa, president Chamisa babati Nogire nevamwe vetisina kudomhangura mazita vatisingati. Basa ramuri kushanda irori yariyo ende kutaura manzwi kwamuri kuita kukurudzira vana veZimbabwe kuti revolution, kuti tibatane kuisa manzwi okuvakana zvinotorwadza ZANU-PF. That's why muchinzwa vana Bhalisa Jojo vachiti kwanzi muri kushandisiwa. Idzidzo dzisinoshandisiwa. Iwewe ndiwe unotoshandisiwa Bhalisa Jojo because unoshandisiwa uchibhadharwa kuuraya vanhu. Isusu tinoshandisiwa nana Geza kuti nyika kana kuti munhu wese awane kana kuti tisheye kana kuti tive nema-equal rights akafanana. Mwana mudiki, munhu ari panoma, muchembere, mudhara, chirema, bofu, Inzwai. Imini munobhadharwa vana Bhalisa George imini kuita masiya iwo okuuraya vanhu nokutimideta vanhu. Saka ndiani unoshandisiwa imimi nezvi? Iwewe ndiwe unoshandisiwa ka. Because kana mangwana ngozi yava kuuya kwauri iwewe haiuyi kwaMunangagwa. Izvezvi vanhu vari kuurawa vese vachitumirwa vanhu naMunangagwa, ngozi yacho inoenda kwaMunangagwa. Vangani vari kutaura kuti isi takauraya vanhu gore rokuti tatumwa nanhingi nanhingi. Saka masoja akawanda zvokuti izvozvizvi vari muchiuto chaivo vashoma pane vakabuda. Tinotora nehama dzedu dzanga dziri makomanda fanana TRC apo. Pana pataurwa zita romunhu asi tinotokuziva, tinotovaziva kuti pana makomanda, hama dzedu dziri makomanda paTRC apo, dziri paDurban apo, dzimwe dziri muJoburg, dzimwe dziri muno muCape Town, dzimwe dziri paPort Elizabeth, dzimwe dziri paEastern London. Makomanda anotoziva strict yese yeZANU-PF zvokuti izvezvizvi kana vakamuona akataura, kana vana Munangagwa vakamuona munhu uyo akataura, anga ari komanda, chief in commander paDRC, vanonyarara. Munhu uyo akasara ari one, ende ZANU-PF inotozviziva. Munhu uyo akasara ari one pakururu 290 paDRC nepaRwanda, akabuda panzvimbo idzo. Anotova komanda, akangosiya. Ende vakatorwadziwa paakasiya, vanotozviziva. Izvezvizvi akajoinana navaGeza kana kuti kujoinana nesu, tinotova naye murevolution muno. Izvezvizvi akataura inzwi rake kana kuti akataura zvaanotaura, chero masiya iwowo sawa nemasoja wose ari kuchiuto vanopanika. Vanopanika. Ihama yangu kwete kuti hama yeumwe munhu. Vanopanika, vanotomuziva. Izvezvizvi anotaura, anogara tichitaura naye achitaura kuti mwana wamukoma wangu, takamirira kuti nyaya idzi. Ndosaka tati takawanda. Toda kuudza vanhu veZANU-PF kuti strict yose yavari kuita mwana wavageza ndoda kuti ndikubati ndikutsigire, ndinotsigiro rwakasimba. Varume ningiro kuleni muvhunze ndogara kutaura kuti ini handinji kunoita demonstration, it's empty-handed. I'm not fucking crazy. I'm not fucking crazy. And handifambi nomwe munhu, ndofamba ndega. Kugara ndega gudo riya riya. MaZANU-PF ese vari kuita zvokunyang'anya. Masabhuku
nemapurisa avo nana machifi ndio vendotanga kuuraya.